Nyaya iyo munoionawo sei? Mupfana uyo ane 19 years akaba motikari yemunhu asingazive kuti haina mabrakes, achibva arovera nayo, achibva afira pasipoti. Mai vemukomana uyo vakasungisa muridzi wemotikari vakabhadharwa 1.8 million. Chinoitika ndechekuti muridzi wemotikari iyo anonzi Daniel akaona kuti motikari yake haisisina mabrakes, akati ndiyazosevhisa hangu time zvichida anga ine motikari 2. Asi patime yaanga akapaka motikari payard pake, mupfana uyo ane 19 years akauya akaiba. Ende munoziva kuti mbavha inenge ichitomhanyisa motikari zvekutotiza, achibva arovera pajuraho, achibva afira pasipoti. Mai vemukomana vakasungisa muridzi wemotikari vaitoda 3.6 million, asi jaji akazoti vabhadharwe 1.8 million nekuti muridzi wemotikari akaita negligence. Nyaya iyo yakatongwa zviri fair here, asi inini hangu chidzidzo chandaona panyaya iyo ndechekuti miedzo haina timetable, inongouya anytime. Ende chero iwewe ukataura kuti inini ndinongozviraramira upenyu hwangu zviri peaceful ndisinganetsani nevanhu, kune vamwe vanhu vane ubenzi hunouya kunokanya life yako iwewe. Chero iwewe ukarongedza life yako ikarongeka, kune vanhu vane upenyu husina kurongeka hunouya kuzopwanya upenyu hwako iwewe. Saka izvozvo unofanira kugara wakazvingwaririra.